statement yekuti wafanaka, I don't think it still applies to our generations because a lot of people are so happy nekufa kwaLinda Masarira. The lady had created a lot of enemies in politics and only a few people understood her. I saw someone saying minus one supporter were kept three. Let me just show you what I mean. Panabanzina Jacob Ngarivume. Sadly, I have no tears to shed for Linda. We stood with her when she was persecuted by ZANU-PF back then. Miss Ngarivume and I looked after her family when she was in prison. My party Transform Zimbabwe supported her in court. In return, when she was released, she joined ZANU-PF and started lying against many of us in the opposition movement. When we were organizing the anti-corruption protest of 2020, she pushed to meet with me. After I reluctantly agreed, she gave an interview to the Herald lying through her teeth that I told her that I had received $300,000 from the European Union, British and Americans. She dedicated the last half of her life to selling out. Anochemwa nana Nick Mangwana nana ED uyu. After using her, they discard to the cold dustbin. That's ZANU-PF for you. They have lost a committed liar for their PR. Kutwita hakustomboita. Kutwita kutori wesi manje. Hanzi panapa, we all die in the end, but mabasa ake anga akashata sterek. She worked against positive change for her greed desires. In the struggle, it's one less distraction and noise. In religion, Mwari vaita kuda kwavo. Murukunzwa vanhu zvavari kutaura kuti hanzi one distraction yaenda. Hanzi saka kusageza kouraya Shem this winter ka zvakaoma. Murukunzwa hativaigara vachingoti ageze. Saka panapa zviri kunzi aiwa saka kusageza kunouraya. Sisi vaurayiwa nekusageza. Aiwa mbiri yekusageza kwasisi Linda yange yakaoma vediwe kutwitter uko aingonzi akatanga kutaura unzi atanga unogeza iwewo. And then someone is saying panapa zvinotyaudzani kuti pota uchigeza zvinorwadza. Vediwe aingoti akada kudai soonzi aiwa chimbonogeza wageza here zvauri kutaura statement yako iyi. Enda uko kunodi vanhu vakageza kutwitter ndiko vanhu vakageza. Vanhu so zvavaimuita ka it was just too much. Hanzi zvabva zvaita sense manje. I've been going through comments and 90% havasi kumuchema but celebrating. That's why I don't want to be a politician because you create my enemies akawandisa than friends. I saw that I am a genuine opposition fighting for better Zim asina kufa cause hospitals would help. Zviri kutaurwa kunzi Sisi had type 2 diabetes and she couldn't afford health care in Zimbabwe. Ndo zvaitika. Ende munongoziva diabetes zvairi. And West une asthma yakazotaurwa nezuro kuti she was asthmatic. Just last week, she also tweeted that pane information imwe achiti someone was playing with a phone, something like that. She actually deleted the tweet. Achihasiria akatwitter achiti I was in hospital. 16 May, that's when she said she was in hospital. Murikuona manje nyaya kuti she was in and out of hospital. Medical care asingaafodi achingoendawo kugomo. Kwatinongoendawo tese ndiko aingoenda. Zvakaoma vediwe. Zvekungoti munhu ndongochingomirizika apa hanzi ainge achigara kukuwadzana. Imagine. Hanzi nezvaaita kuti ndine mari ndine chichi munhu anga achitogara zvake kukuwadzana kumasuweji. Hanzi pamusoro pemasuweji hanzi bhaika yange yakavakwa pamusoro pemasuweji. Imika hanzi kwakusingatomboite mukaona indangonamba macho vanhu vachichema. Ndikati aiwa zvasingaite kuti une loud mouth moita madivhaidha maroom divhaidha ekudhaya naigore rino ripana vanhu vachimadivhaidha aya. Meno I don't know. Regai ndokuwana kwavaiita ikoko. Regai tingosiyana nazvo izvo zvekuda kuanalyze zvakawanda. Hanzi she once said MDCA is training militants in Moldova. This one was an evil liar and wanted to have people jailed for nothing. Big sellout she was. Ava nokaona kungoti angari mutengesi angari mutengesi. Hanzi usatambire vanhu vezano unoisirwa poison mu-ice cream. Meno I don't know. Hanzi imwe imbwa yeZANU-PF yaenda good riddance. Vanhu vari vaita moyo wakashata kudai kubva vatomuvenga. Ndo zvazvinoita asi be careful out there when you are trying kuda kudii nevanhu especially kupolitics. Game repolitics rakaoma vedwe. Hanzi hearing the news now, some people don't deserve my tears. Munhu anongofanira kuita rudo nenyika yake. She only enjoyed the benefit offered by evil people on the suffering of the masses. May her soul rot in hell. Instead of hanzi may her soul rot in hell. I've never heard zvanhu zvakadai so kuti munhu anofa vanhu otosanga kucelebrate. This is my first time. And then she went to the trade fair in Bulawayo at taxpayers' expense akadzoka ava hari yofanzirofa.
why is it kuti zvinhu zvese zviri ngodirectwa kuZANU-PF? ZANU-PF akazodaiswa neZANU-PF. Ini handiziya hangu, but anyway, zviri kunzi panapa futi, she was killed by ZANU. She had no access to proper health care for a curable illness. I would understand that she failed to get proper medication. But kuti ZANU-PF inogona yakatoisa something kutrade fair kana kuti kuita sei? Hameno, I don't know. But nyaya yekuti medical facilities eda hana kumira zvakanaka, that one I can actually confirm kuti zvinogona kukuuraya sure. Ende honzeri iri pakadai so iZANU-PF, hapana mumwe honzeri yemahospitals edu zvaari. And then zvikanzi ZANU inomedza vese vainoshandisa. Ndo ingori, like generally on Twitter people are just saying the same thing kuti aiwa iZANU-PF ndo yadhila naye musikana uyu akasapota zvinhu zvakawanda zvanga zviri evil, even pakaita that inonzi chiya yaakasapota vanhu vafa, like there was just a lot that was just coming out zvatatokangamwa kuti zvakaitika zvaakubuda nawo kunzi sisi vakambodai vakadai. Imirai muzoona manje rufu rwake kusiririsa kwazvichaita manje, kuti vanhu vacho vaita pamberi neZANU-PF, pamberi nechichichi vaigara ainavo achiti Cape 3 chakati vaigara achinyeya navo vachiendesa information, havambomuchemi. Unfortunately those people, they just wanted information from her chete. Ongononyengedza vanhu unoita sei oya neinformation, kana kuti aipiwa mari here kana kuti pane benefit aiwana imwe, I don't know. But it's so sad kuti we have reached extent yekuti munhu afa but vanhu vakumurangari vari kuita kutaura zvimwe zvinhu zvekuti pamwe ari mupenyu wangu asingamuudze here handiziye. But hapana, like 95% zvataurwa kunzi hapana munhu ari kumbotaura anything good. Vashoma 5% ivo vari kungochemawo kuti ari kuchema. Zvikatonzi hakuna coffin, handifunga kuti vanhu they are willing to contribute. Zvikatonzi hakuna chikafu kurufu ikoko, hapana arimbori willing kucontributa. Kana chema kana chii, hapana munhu atombori willing. But kusiyira vana nhamo, kusiyira vanhu vekumba kwenyu nhamo. Moziva kuti nhamo inofanira kuonawo vanhu vanenge vachingobetserawo vachingoti edwe munhu taimuziya ngatidaidai, but hapana kana ari kumboita izvozvo kuti taimuziya taidai so, hapana ari kumboita izvozvo. Munoziya ka zvimwe zvinhu tinofanira kuve careful pakurarama kwedu so kuitira kuti mangwana. In the background, kana uchinyatsoziva kuti background yekumba kwenyuka muri varombo, wanawo marich people in your closet, but sisi didn't have. But chavo chavaingoda chete ndechekungopiwa madhora iwawo zvopera nguva yacho iyoyo. I don't know what you guys think, but this is sad. Ndakutonzwawo tsitsi, munoziya ndaona zvekutaura nevanhu ndikutonzwawo tsitsi kuti ko when did we arrive here, takasvika rini patiri nhasi apa. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi.